Right, chirongwa chedu achiri kupfurira mberi. Ndinodaira kuti panapa ndinawo watete wangu wari panapa, ndataura ndikati ndiri kumboita hurukuro nevasikana ivavava vanotengesa miri. Naivatete vasikana vanotengesa miri nechirungu vanonzi chizviya sex workers. Sex workers. Ndo wandinawo. Ndiri kuda kunzwa inini kuti vari kumborarama sei uye chii matambudziko api avanosangana navo, chii chakamboita kuti vange vachipinda mubasa irori. Watete makadii? Tiripo bude makadii. Tinofara hedu. Munonzi ani mimi? Notanda. Alright, ndinotenda. Ndoda kuti munyatse kufamba neni zvakanaka, muchinyatsa kunditsanangudzira zvezvimwe zvebasa renyu zvandisingaziwe inini anditika. So ndoda kumboti mumbonditaurira kuti musati matanga basa renyu makambopinda mba here? Ndakapinda 2006 ndikabuda 2016. Alright, munotisimudzirei voice mchana. Okay, makapinda 2017 ndizvo? 2006 ndikabuda 2016. Alright, makabuda nei? Chii chakaita kuti mubude mumba? Chakaita kuti ndibude mumba ndakarurwa ndi 16 years. Ndikazvara first born 2007. Nekufamba kwenguva ngakuda mwana chitu, saka zvakunetsa. Chii chenge chakunetsa? Ndaishandisa depo. Saka yanga kuti uri kumwa mapirisi usida kuzvara. Patakaendawo 6 weeks akatonzi depo iri mukabewa 3 months mufanira kumira dzimwe 3 months inonga ichimomwiri. Iye saka ingoti every 3 months wotienda unobayiwa. Ukadawo muti zvakanzi mumbomira ukuitira sha, saka ndenge unobayiwa akuchida mwana wechitu. Zvakunetsa. Padazoenda kumushonga wechibhoyi kunouchikwa. Ndauchikwa mimba yaane 3 months. Baba akatanga kuenda kubasa overtime. Day and night. Akaya mumba makuseni akuda kugeza. Paunomisira chikafu tumbomubata wakutoti ndiri kumhanya ndakanonoka. Ndane 9 months dzekuda kuzvara. Mimba yakanga ndakangorwadziwa nemimba ndingori ndega. Kwauzomufonera ndaenda kuchipatara ndopazotanga kufona. Achibva zuva uzonditora makuseni. Uzonditora makuseni tikaenda kumba. Mwana ane 5 months mainini akauyawo nemimba ine 5 months. Tikagariswa pasame house. Mumwe bedroom mumwe mukitchen. Saka enga atora mumwe mukadzi wechitu. Alright. Ndikati ko izvi mazviitire zvikanzonga uchiramba kuzvara. Ndosaka ndadai. Okay. Alright, saka kubva ipapapo pana mainini namai guru, chii chakazoitika pamberi pacho? Chikaitika pamberi pacho ndechekuti mainini aingonyepa kumurume kuti mai guru azondituka, murume ngosvika achingondirowa. Ndakamboshingirwa pa 2013. Then 2016 vakazondirowa futi nzeve ikabuda ropa. Ndo pandakati haichadini zvako. Akati unoti hauchadini zvangu sinzi wakabvira ngori pano wani. Ndakutorongedza mainini kwafonera murume akati ngabude nehembe dzake. Zvinhu zvangu ngasiye, masofa mbedha ndakasiya, ndakangobuda nebhegi rehembe nedzewana wangu ndakasiya. Alright. Saka ngatitarisei isisu manje, imimi masiyana nemurume maita matambudziko esaya, makabva pamba muchienda kupi? Ndakabva pamba ndikaenda kumba kwemwana watete wangu. Ndokwa ndakanogara. Mwana watete wangu uya pakaita umwe musikana wamasex workers iwawo. Ndopa akatoti toraiwo mainini umboenda nawo. Ndikatoendepi mukunda zvikanza enda nawo kwauri kuenda. Tikakwira tikaenda kumondorongezi nemusikana uya kumondorongezi. Tasvika musikana achibva toti matoya kubasa mainini ndaupiwa nemwana watete wenyu. Ndochiita sei? Ndopakatoti short time munoti $5. Night unoti 20. 2017 iwe. Ndopandakaenda nemusikana takaenda retest patazodzoka Monday. Zvakatomboitirira musi wekutanga wacho wandakangoona munhu wandakaenda naye kutanga. Patongoramba atongori neni akandada kurara newe. Akandipa $30. Makuseni acho shamwari yangu ikati chibudisa munhu, nguva yekubudisa munhu yakwana. Baba vatanga upopo takati munhu wangu haana kwachaenda. Asi wakandipa mari baba ya 200 kusvika Monday yatakadzoka. Ndo matangira ndakazviita. Wakakupai mari inosvika 200? Saka 200 yenge iri makaita mazuva mangani nawo? Makarara nawo night muchibva bva maswera nawo bva marara futi nawo? Takaenda vari musi wechina ndopandakaona kwati china Friday Saturday Sunday. Vachibva enda kumba kwa Monday ndopatakazokwira tikauya.
Alright, saka imimi muchitanga basa zvikuratidza kuti pamakatotanga basa makatotanga nekuchigwina, makazviona sei? Zvinonakidza ndikatochengetawo vana vangu vanongotoenda kuchikora. Alright, saka imimi ngatichitarisei madaro saizvozvo. Mapapa macharges enyu munochaja here mari iri pasi pe $5 nekuti tikada kuzvitarisa tikambonotarisa kuna naHarare kuna naEpworth kutonzoti vamwe wanoita ma50 cents, kuna naHopley here Ameno something vamwe wanoita ma50 cents. Imimi pane here pamakamboshaya market zvekusvika pakuderedza mutengo zvakadaro? Seizvozvo hakuna mari unotoderedzwa ukati ndine 5 mwana kuti handina, ndine 4 mwana ndine 3 ndine 2, saka zvina zvakwirirana kuti 2 yacho uri kuida here, 3 unoshingirira uchienda. Alright, saka imimi ngatichitariseiwo semunhu ari kuita basa rakadai, pane matambudziko here amunosangana nawo pabasa renyu? Machallenges aripo, mwana kuti udza kuti handina kuti ndadzosa mari yangu kutodzosa. Pamwe pacho unotoda umbovoisawo zvitoona kuti apa unorohwa wodzosera mari yake munhu. Alright. Aiwa, tinotenda nekutsanangura kwakanaka. Saka nyaya yemba makabva matotsamwa zvamuchose mukati hamuchadi kupinda mumba here, makadi kuzombozama imwe imba yechipiri? Handichada. Handichada, varume vakangofanana, rega ndizvichengetera vanhu vangu, watoyaruka wani. Ko ndikauya hangu inini ndikati ngatiroorane. Aiwa, handichada. Alright, aiwa, ndinotenda. Saka kune nhasi kune vamwe vanhu vari kunze uko, handitika, nekuti ndinoona kune umwe munhu ari mumba, nekuti zvakaitika mudzimba ndezvekuti unonetsana nemurume, munotadza kuwirirana. Umwe anogona kufungidzira kuti basa renyu riri nyore, anobva ati inini kana murume wangu kandisiya zvako inini ndinoenda, aine pfungwa yekuda kuzoendawo mustreet imomo achindotengesa miri. Munoti kudii kwaari nhasi? Ndinopa kukurudzire kuti mustreet hamuna kuchipa, muri kurwadza. Unotogona kurara usina kana utombonzi moroi, watorara usiku iso sinombonzi moroi. Saka mustreet hamuna kuchipa, chitobatisisa dzimba wari mudzimba. Pamwe pacho unogona kurara ine $5 to $10 zinongopinda short money, wotoedza zinomira kusvika kuma4 zonorarwa na5, chitoo pamwe ndichawanawo iri nani. Ndakakurudzira ndekuti wari mudzimba ngawachengetedze mamarriage kunze hakuna chinhu. Alright, aiwa, ndinotenda tete nekutsanangura kwakanaka. Asi pane mubvunzo wandoda mbobvunza wekuti munomboendawo here imimi kutomboti kana kuna namadzibaba kuna nasekuru anobatsira waya kuti basa renyu rifambe, kunamatirwa kuisirwa muteuro kuti makastoma auye? Unotomboendawo kozi vamwe hauzozivi zvinoshandisa, vamwe unotomboendawo kuti umboonekerwa kozi marudzi atakabarwa akasiyana siyana, vanombopohwawo zvimvura matombo wachimbogezwa. Kuti varume tikaona toti hei apo regai ndimbotiwo mboraurawo. Aiwa, tinotenda muri yeZimbabwe. Ndo hurukuro yendenge ndichiita natete vangu panapa. Ndofunga manzwa matangiro azvakaita kuzosvika pavasvika nhasi. Sometimes pamwe pacho ndakanyatsa kutarisa ndinoona kuti nyaya inozoita kuti vana tete wedu hanzvadzi dzedu dzizotengesa miri, pamwe pacho hakusi kuda kwawo, inyaya yekuti zvinenge zvakonzereswa kubva kumba nesusu varume. Saka varume wokudzimba uko, chikumbiro changu ndechekuti kana tichinge tine vanhukadzi vakadai, ngatisaitei mhirizhonga, ngatisarowanei kudzimba kana kuzosiyana, nekuda kwekuti mwana wemunhu ukamusiya hauziwo pfungwa yaanofunga, nekuti mukatarisa matauriro vari kuita, vari kutaura kuti mustreet macho hamusi nyore, muna kuchipa. Sometimes unogona kusangana nemunhu unorara nemunhu mahara, haisi nyore wakomana kuti ngoti urara nemunhu mahara mangwana makuseni ofuma achiti handisi kukupa mari, zvinhu zvakaoma. Saka vane matambudziko avanosangana nawo, hakusi kudawo kwawo, but situation ndo inotipusha kuti tizosvika patasvika. Saka chikumbiro changu kudzimba, ngatisaitei mhirizhonga, ngatigarei zvakanaka baba namai. Zita ndinonzi DJ T1. Thank you very much. Kana kachinge kari kekutanga kusubscribe kana kuti kuona channel yedu Teach Catch MTV, ndokumbira kuti usiye wa subscribe ipapo kuitira kuti patinoisa dzimwe nyaya unobva wakasika kuiona ipapapo. Thank you very much. Ngatitsangane zvakare mune zvimwe zvikamu zvinotevera patinenge tichikupai dzimwe nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere imomo mazvita.